kuva mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino chinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanamai ava uye kupemberera hugamba, humhare, hushingi hunanamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kumufakose kune mudzimai ane makore 52 nevana 4. Mudzimai uyu anonzi Roslyn Geza. Pavana vake 4, gotwe rake Mike ndiye ane dambudziko recerebral palsy. Dambudziko riri pana Mike vakariona mwana achibva kuberekwa here kana kuti zvinhu zvavakatozoona mwana ati kure kure? Ndingangoti pana Mike ndakazozviona ane kuma 9 months. Asiri kugara, taingofunga kuti kunonoka. Saka pakazosvika 9 months asina mbogara, ndipo patakazotanga kuzoona kuti mwana anenge ane problem. Even kutarisa akatarisawo kwaita kunge akatarisa kusaidi, akakutarisa. Ndipo patakazonotisa kuti ane problem. Maona kuti mwana ane dambudziko makaitei? Ndakaenda naye kuhospital ndobva ndazorifeiwa kuCRU. Ndopaakazonoitwa assessment nadoctor, ndo akazotaura kuti mwana ane problem inonzi cerebral palsy. Makazvigamuchira sei? Nekuti kazhinji kacho dzinonga patinoita vana unenge uchiziva kuti mwana dzinonga pa 5 months 6 months mwana akugara, mwana otoka kukambaira. Imimi maudzwa kuti mwana wenyu ane problem, makazvigamuchira sei imimi? Pakutanga ndakabatikana zvakave zvinhu zvakandibata, because doctor akabva anyatsorondedzera kuti this condition it's permanent, inokontrolekwa chete kuti mwana anogona kusatofamba kana kufamba, ende zvinhu zvake zvese zvine zviri delayed, zvokuti kana kuti aine 1 year ane 5 years anenge achita kunge ane 1 year kana kuti ane 5 months. Saka zvakainetsa kugamuchira, akatovhunzisa kuti zvinopera here, but doctor vaitokurondedzera kuti usati asire kuti zvinopera, cerebral palsy it's permanent. Saka zvakambondidya mwoyo mazuva ekutanga, but through nekuzoenda munozoitwa maworkshops amene muchidzidziswa nezvazvo, muchisanganawo nevamwe vanenge vaine dambudziko rakaita seiroro. Saka pakuzonosangana nevamwe vane dambudziko rakaita seiroro nekuzodzidziswa zvakazoita zvichipinda mukati takuzvinzwisisa kuti ndizozvigamuchira. Muri mai vemwana mazuva ekutanga zvarema kugamuchira, ko baba vemwana nevamwe veukama vamuchakatsanangura kuti imi mwana wandabereka uyu ari kunzi anozorarama akadai, vakazvitora sei? Kufamily kwangu handidi kunyepa, handina kuwana dambudziko. Veukama vamwe vekure ndo vaitaura zvakawanda. Vamwe vaitotaura kuti asvitse 5 years anenge afa, vana vakadai asvitse 5 years anenge vafa. Vamwe vachingotaura kuti kurwara ane chirwere, pamwe vakamuzvara ane HIV, of which HIV dzacho akanga atotestwa akaonekwa ari negative. Saka muhama nemumagatherings, mafamily gatherings, ndakazopedzisa ndisatoende because ndainzwa zvakawanda zvaitaurika ipapo. Asi mufamily mangu mumba chaimo vakazvigamuchira. Ko kuna baba, hama dzababa vaMike nababa Mike? Kuna baba hatigari tese, hatina kutozombofira takambogara tese. Zvekuti izvozvi zvavatorimo kana muupenyu hwemwana? Muupenyu hwemwana ava. Vavataurira kuti ndo zviri pamwana, vakakwanisa kuziva here kuti mwana wavabereka nemi ane dambudziko? Vanozviziva. Hamawo dzavo ndo dzavamwe vaibva vataura kuti kwedu hakuna zvakadaro, pamwe asi mwana wedu. Zvekuti kutara kunoko baba avamo muupenyu hwemwana? Mungatitsanangurira here zvekuti munoti imimi Mike ane 23 years, yes, asi haagone kuita izvi nezvi zvinhu zvokuti imimi ndimo kutomuitira? Ndingangoti pana Mike zvese angofana nemucheche. Kudyisa anodyiswa, kugezeswa anogezeswa, chese chaanofanirwa kuita paupenyu hwake anoitirwa.
Angofanana nemwana kana ane 2 months kana ane 1 month chai. Mataura kuti mimi kuhospital vakabva kuti endai kuCRU. Maienda kunoitei kuCRU yuko? KuCRU haifanirwa kuti anoonekwa nadhokta kuti ataure kuti condition yemwana chii. Saka vaona mwanazve hakuna kumwe kwamakazoenda kunobatsirika nemwana? KuCRU ikoko ndokwatakazinge takuenda achinzi anofanirwa kupota achiuya achiitwa ma-exercises. Ndokwataenda naye achiitwa ma-exercise. Ma-exercise iye akabatsira here ekuti munoti mimi mataura kuti mimi kubva kusvika pa9 months mwana anga asingagari. Muchienda nei kuma-exercises pane shanduko yamakaona here pama-exercises? Pataenda kuma-exercises zvinoita zvichichinja but zvinodependa neCP yemwana kuti yakakuvara kusvika papi. Kuno umwe anogona kutochinja zvokuti anogona kutozogara. Kozoti kana iri severe haatogari zvacho. So I think of which ndo inenge ina Mike anenge achisapoteka zvake but haazonyatsogara asi zvaibatsiridza kuti zvambove nani. Mike ane 23 years. Akamboenda kuchikoro here? Kuchikoro takatoitwa assessment yekuti aende kuchikoro ndobva anzi anofanirwa kuenda kuTosi Respite Center iri kuSunningdale. Nokumuendesa ikoko but ndakazomutora nenyaya yemaconditions anga ariko. Ndaizoti pandomutora anenge aine maronda chichi plus nekusazodawo neattachment yandanga ndanayo kuti ndisazonge ndiri kure naye. Ndakabva ndazomutora tikatanga kugara naye. Kushungurudzika kuya kwamaiti pekutanga ndakashushikana asi makazoita attachment nemwana wenyu. Zvokutodaro zvokusatoda kusiyana naye. Kutosoko vaitonogarako? Vaitogara. Muchivatora pamaholidays? Saka akaenda nguva yakareba zvakadii? Akangoita gore. Kubereka uchibva wakika ingati anoda kuona mwana wangu pedyo. Plus nemafees acho anga akunyanya kudhura tasisazvikwanise. Mafees ekubhadhara saka ndakazoona kuti beta kuti take care tiri kumba because haanenge asingadzidziswe ABC kungoitwa take care. Vanenge vachiita nezvei? Vaiita nezvei zvamuri kuti vanga vasingadzidziswe ABC? Secondition inana Mike kuti vanyatsodzidza chaizvo vaidzidzisa zvavo but waitongoona kuti anzi ari grade 1 kana kuti ari grade chii aiwa panga pasina yanga kungofanira kunge like home based care. Mumashure mataura kuti Mike unoitira zvese. Munotaura naye sei? Mike anotaura? Even akarara paari ipapo? Mike haatauri asi nema-signs nema-sounds atinoziva kuti ari kuda chii. Like kana achida mvura akati totoziva kuti ari kuda mvura. Even kana kuti kusina magetsi akauya anotodaidzira kuti toziva kuti magetsi auya. Kana achiona TV anototi ndichinjirei channel 1 chada channel ane zvaanonoshandisa ndokutaura kwake chete. Imosvikamuona kuti ndochipi chaari kuda. Kana ari kuda mvura anotaura akaita kakuumba muromo wake so kuti tozva taziva kuti ari kuda mvura. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbaturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai Mike nokuda kwekuti Mike ane dambudziko riri paari? Matambudziko andiri kusangana nawo inini panyaya yaMike. Zvese zvekurarama muupenyu hwake anopfeka mapampers kubva kuseni kusvika manheru anenge achipfeka mapampers. Saka iko zvine zvaakupfeka maadult pampers. Pamwe pese apa aipfeka mapampers asi iko zvine zvaakupfeka maadult pampers of which anodhura. Pazuva ndogona kushandisa 4 madiapers. Anoita $10 ari 10. Saka pa$10 ari 10 pazuva ndoishandisa 4 zvokuti pa2 days ndendapedza peki. Mike anobuda marute, anototesa. Hembe chaidzo anochinjwa 5 to 6 times a day kuti agare akaoma.
mukamusiya akadaro anotanga kusvuka mesomo agotanga kuvingwa nenhunzi dzinovinga mate. Saka pazuva anotoda t-shirts 4-5 amune muchimuchinja zinokuti mwana anoita marute nemadhaipers. Chikafu Mike anonetsa chikafu ari so selective, haadye zvese zvese zvokuti tozopedzisa atozomboenda futi kuhospital anzi health yake haisikuita. Ndinonzi ndimutengere mukaka unonzi Ensure unoita $25 gaba iroro anorinwa kana for 1 week ndokuti amboitawo kahutano. Chimwe chikafu chese cheche chinonetsa kudya, pakudya panotonetsa, haana chikafu chaanonyatsofarira. Saka idambudziko kwozoti pekugara chaipo nemwana. Mukuloja umu unongozwa pamba pevabereki paunenge uri nenyaya kuti unenge wakarambwawo nemurume nenyaya yecondition yemwana. Saka panenge painewo vana vakomana vanombokudzinga wopinda dambudziko. Pakuloja ndaingoti pese pandatsvaga imba ndikangotaura kuti ndine mwana akaremara zvotonzi vana vedu vanozomuzadza, takasanganidzana nezvakawanda kubva Mike achikura kusvika mu22 years dzaaridzi nenyaya yepekugara. Kungonoda kutsvaga even kuti atambewo nevamwe vana vaibva vaya vachitora mwana wavo vachiti munozadzwa naMike hamusi kuona kuti ari kubuda marute here. Even nehama chaidzo mafamily gatherings naapesera ndisingaende nokuti pakumudyisa anodya achiita zvekurasa zvinhu. Vamwe vanzo vanototi mwana wako ari kusemesa. Ndakazomboti panhamo yambuya vangu amai vangu ndakanogara pakona, sadza ranga aisirwa rari rimwe chete roro. Ndobva pasvika umwe akatandudza kuti sadza ramapama nemwana wenyu anodyisa stereki. Kubva nanhasi muchiri kungomupa sadza ofishi ndo rari sadza raangodya iro aangopiwa. Ndakangopindura mupinduro wekuti mambo mwedzere here sadza kana kuti ndiroro. Zvanzi apa ari kusemesa futi augona kufidha mwana zvakanaka. Munhu woukama uyu. Panhamo ipapo panhambo yambuya vangu amai vangu ndakachema ndikarwadziwa ndikabuda ndikabereka mwana wangu vakazosara vovigwa ndisisipo. Ndadzokera kumba ndaona kuti panapa pagariki. Matambudziko adaisangana nawo mukurarama macho. Saka zvakaoma kuve nemwana ane problem, kuve nemwana ane urema inyaya yakaoma zvokuti zvaunosangana nazvo mukufamba chaimo. Ndaiti ndakamubereka munoziva havaberekekera zvakanaka vana ava, gumbo rinenge rakadai, ruoko rwakadai. Nei makabereka mwana chirudzi pamusoro unenge wakadai so. Inogadzira mwana ari kuita marute unenge uchisangana nezvakawanda. Pamwe pacho mwana wato kuma15 years unenge uchiri kumubereka. Ende munozvara stereki imini. Nanhasi muchiri kungobereka mwana nanhasi ende munozvara vasingazivi kuti ndese mwana. Mbona mambotarisa here mwana mukaona kuti ndaane umwe mwana. Ndiye mwana umwe chete yeye wamuri kutaura nezvake. Saka unosangana nezvakawanda mukati mekurarama ikoko. Then Mike ane problem yekurwara. Akamboadmitwa muhospital. Pane pamwe pandakazopedzisira ndazombotaura kuti inini zviri nani ndife zvangu because dambudziko iri harichari kundi. But nenyaya yekuzokaniseniwo nevamwe vakati zvino iwe ukafa mwana anosara nani. Takasongoona kuti beta kurarama but situation yacho inenge isina kumira mushe. Zvinhu zvacho zvine zvakaoma mukati mekurarama. Ane wheelchair kana muchifamba munofamba naye sei? Pakufamba panotove nedambudziko. Aimbove nayo wheelchair iko zvinezvi anayo zvake asi hachaikwani, haichaenderane naye because iye akutoda wheelchair iri special for him. Inongoenderana naye dzaanadzo idzi anenge achidai so achinodai. Pakufamba ukada kupinda parodhi kana kuti kwanzi kune kwavari kudiwa kwa uchida kuenda naye kuhospital, unototsvaga kutoti utsvage mari yekuti uhaye private car kuenda pamakombi havakutakure. Vanokudza kuti wheelchair ngaibhadhare. Ende unosiyiwa nemakombi, panopfuura kana makombi 5. Akangoona kuti une wheelchair anopfuura. Pane nzvimbo hapana ndoisa pakadoma kana munobhadhara here. Saka unotozopedzisira unoti nditsvaga hangu motikari yekuti private ofichi zvine zvakatooma pakudaro pakufamba pacho. Wheelchair right now izvezvo hatorina wheelchair. Imimi muupenyu chii chekuti maiti inini kana ndakura ndapedza chikoro changu ndoda kuzoita zvekuti muri kuti imimi handisi kukwanisa kutoita izvozvo nekuda kwekuti Mike ane dambudziko? Zvakawanda zvakaifanwa kutiwo even kufa handina chariko zvinezvi right now. Hapana chandinonyatsokwanisa kuita nenyaya yaMike nekuti handinawo kunyatsomusira. Saka Mike anofanirwa kunge ndenchingove naye zvakawanda zvandaifanirwa kuti ndiite. Kana chikoro chaiko ndaifanirwa kuti ndaida kutosupplementawo ndiitewo zvimwe, asi nenyaya yekuti dambudziko raMike anofanirwa kunge ndingori hauna waundotomusira.
ende hakuna anotombokwanisa kumusira. Mai vangu vava munhu mukuru, havakwanisi kana kumuchinja kana kumusimudza kana kumuita sei. Saka zvakawanda zvakabva zvangove pasi, hapana chauchakwanisa kuita. Ndakungofokasa nekungoona pana maiki. Mungati here imimi panyama dzenyu pamwe mane dambudziko ramainaro nekuda kuti muri kuti mimi maiki munomusumudza, munomugezesa, munoita zvese? Hongu izvozvi ruoko rwangu rwekusaidi runotogara ruchirwadza. Ndakatombodona naye ndichida kumusumudza kubva mudhaining, ndichida kumupinza muspeya maanogezera, ndobva tatodona. Lucky enough kuti ini ndakaenda pasi akazoya pamusoro, bhonzo rake rakurema. Saka izvo zvinezvi musana wangu unotogara uchirwadza, then ruoko urwu rwandinomubata narwo ndakadai so. Pamwe pacho pane pekuti ndinomufidha ndakamudai so. Saka unotozopedzisa ruoko runenge rwakurwadza, nanhasi rwakutogara ruchirwadza nenyaya kuti anenge akakudai so. Ndezvipi zvekuti mungati imimi zviri kuitika pana maiki zvekuti kunyange neupenyu hwangu hausisina kugadzikana? Zviri kuitika pana maiki zvekuti upenyu hwangu haasi kugadzikana zvakafanana kuti pakurara chaipo, ndingangoti kubva kuma9 maiki anotanga kuchema kusvika kuyedze, zvokuti kurara chaiko hope chaidzo handifungi kuti ndichinadzo, hatisisina kana nehope dzacho. Anenge achingochema throughout, chero ukamubvunza kuti uri kudei haanyarara, anenge achingochema. Anogona kuzotonyarara kana kuma5, ende usafunga kuti anozorara. Masikati acho anogona kurara kana 20 minutes atomuka. Akadangotanga kuchema anongotanga kungochema non-stop, zvokuti zvakutoti affectawo kana even pahealth chaipo chaipo. Ukatokwira kana mukombi ukangogara pasi kutokotsira, nekuti usiku hatitorari, kana uri seusiku hatorari. Maiki haarare usiku hako, ukaona arara usiku ari kurwara. Zvino nedambudziko ramambotaura kuti rekuti mune dambudziko remusana, ruoko ruri kurwadza, muri kubatsirika here, muri kurapwa here? Handisi kurapwa, kana nemari yacho yekuti enda kuchipatara yacho unenge usitorina. Munenge muchifanira kunge muchizvirapisa nemari yenyu? Nemari yenyu. Havana pavanoona here kuti vana amai vane vana vakadai so rega tivabatsire? Iko zvinezvi hapana. Social welfare chaiyo haitibatsire, hapana patiri kubatsirwa. Unotongozvionera zvega, zvese unozvionera pamwana wako, kubvira sipo dzekuwacha, iwo mapamba ndaanichataura, hembe dzekupfeka, paanorara chaipo, zvimagumbezi zvipane panototaka zvinenge zvichida kuchinjwa, unotozvionera zvega. Hapana kwandiri kuwana rubatsiro, zvese unotongozvionera wega. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimbotura mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Pamatambudziko ataurwa namai Mike, ndezvipi zvekuti vangati ivo vakabatsirika zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavainawo nekuda kwedambudziko riri pana Mike? Pamatambudziko andinosangana nawo, ndichatanga nenyaya yepekugara. Ndikawanawo pekugara nemwana wangu pakasununguka, pekuti hapana anobva anyanya kunditi, nekuti Mike anochema usiku hwese. Saka munharaunda mandiri kugara makuseni ndichitomuka unotanga uchitonzwa vanhu vachitotaura kuti nhai mwana mamuchimuita sei, hatina mborara mwana wenyu anga achichema. Plus ndinogara namai vangu vane chirwere cheshuga, saka vari kutorarawo vakatosvinura, so vakutowedzera kurwara nenyaya yedambudziko rekuti Mike anorara achichema. Naivo havachatorariwo, urwere hwavo hurutokurawo nenyaya yedambudziko iroro iro. Saka pekugara pakawanikwawo zvinhu zvinoti rerukei, nekuti even pandinogara pacho ipapa munharaunda
vana vanotorambidzwa kupinda pamba pandinogara nenyaya yekuti vanenge vachinzi munozadzwa namaiki, asi kana pari pangu hapana anokuvhunza. Asi kana pari pevamwe unopiwa maconditions akawanda kuti mwana wenyu zvakati, mwana wenyu ari kuita sakurara, unotonetsana nevanhu nenyaya yepekugara, nenyaya yekushaya kuti maiki anenge achiita noise. Masikati acho anogona ngotanga kungoscreama zvokuti vanhu vanotanga kutoti mwana wenyu ari kutiitira noise, saka ndeichida pakasununguka pekuti ndeichizoti apa ndepangu hapana anonditsiura. Then tozouya panyaya dzezvaanopfeka zvekuwacha, sipo chaiyo yekuwacha, nekuti chese maiki anototesa machira anochinjwa kana 4-5 pazuva paanenge ari panenge pakatota. Sipo dzekuwachisa chaidzo dzekuti ndikwanise kuwacha zvinhu zvake, ndiklinewo mumba maanogara muve munenge muchinhuhwirirawo madetergents ese anodiwawo kuti ndiisewo pana maiki. Iwawo ndikakwanisawo kuawana ndinorerukirwa. Ndikakwanisawo kuwana kunyange nemadhaipers acho, ndichiwanawo vanondibatsira zvinondirerukirawo pakurarama kwangu. Nekuti zvese izvozvi ndinozviitira, ndinotozvitsvagira ndega. Saka ndikawanawo vanondibatsira kunyange nehembe chaidzo dzaanopfeka hadzitane kubvaruka. Pamwe pacho ndozombodzisa tujiki dzatochinja kala dzaakutobvaruka nekuti dzinenge dzine marute. Saka akawanawo dzakawandawo dzekuti achichinja uchiisa uku, achichinja uchiisa uku, nezvinonhuhwirirawo zvekuti asaiswe nenhunzi, mumba mugarewo muine kamweya kakanakawo. Ndikawanawo zvinhu zvakaita seizvozvo ndinobatsirika. Akawanawo kunyange newheelchair yekushandisa pakufamba pacho panotinetsa, unoda kuenda kupi, unenge usina chekuti haachaberekeka, munhu wekuti handichakwanisa kubereka, saka chekufambisa chinotonetsa. Otozopedzisira watsvaga kana kuti kune important kwaanenge achitodiwa, wakutoita zveindrive, pamwe pacho hauna mari yacho, pamwe pacho hatoendi nekuti ndashaya chekumutakurisa. Ndinojambwa nezvakawanda nekushaya chekumutakurisa, ndokuzongopedzisira ndangogara naye pamba. Paanenge asiri kudya anodzikira miri zvekutoda. Saka ndinotoda mukaka uya, kufamasi unoita $25. Saka pandoenda mboendawo kunotsvagawo, ndinogenda kunowachirawo vamwe vanhu, vamwe vanondidaidza kuti ndatikuitire chii, ndikapiwawo kamari ndobatanidza ndomutengerawo mukaka. Ndikawanawo vakwanisa kundibatsirawo nemukaka iwowo, akapota achimwa mukaka iwowo, utano hwake hunochinja, anoitawo zviri nani. Asi paanenge asina zvine zvakatooma, ini kana ndisitori nawo hapano zvaanenge ainazvo, unotoona kuti health yake yakutodzikira nekuti haana chiri kumubatsiridza. Ngatimbonai mai Mike, zuva renyu rakambomira sei? Munomuka nguvai, moitei kuzosvika panodoka zuva? Zvandinoita makufeni, ndinototi nonokei kumuka nekuti paanochema usiku hwese anozogona kunyarara kana kuma5. Saka pamwe ndinogona kuzombobatwawo nehope, asi ndeichifanirwa kuti ndimuke kunzvimbo yandinogara hakuna mvura. Saka ndinomuka makufeni, wombomusiya arimo, tonotsvaga mvura. Kanotsvaga mvura todzoka toya ndakumubvisa zvese paanenge ari zvinei zvakatotota. Wakutotanga kumuchinja, ndakuisa ukoko, ndakusoka zvinhu zvake zvaanoshandisa uko, ndichigadzira porridge rake, ndichitsvaira mumba, ndichimugadzirira paanogara, ndomuchinja ndomisa pane pakaoma, pane pakachena kuti agare pakaoma, ndomugadzirira porridge rake, ndomufidha porridge rake. Ende pakufidha porridge pakatooma zvokuti kana une kwauda kuenda neni hautondimiriri, nekuti 1 hour kana 1 hour 30 minutes achidya porridge chete. Saka pane pakatooma, ndogara nguva iyoyo ndichimufidha porridge. Ndapedza kumufidha porridge, paanotopedza kudya porridge panenge pachiita kunge pachiitwa mahumbwe, nekuti anodya achisiya. Saka zvese zvaanenge akapfeka ndakutozvibvisa futi, ndakunozvisoka, ndakuzviisa ukoko. Ndapedza kudaro ndochimbomusiya akadaro, ndombochiitawo mabasa emumba, kunyatsotsvairawo mumba, kunotsvaga mvura inonetsa, zvinhu zvake zvinenge zvida kuwachwa. Saka unombonotsvaga mvura 2-3 mabhaketsi, ndachera mabhaketsi emvura, ndakumbowacha mvura. Ndakudzoka futi bheki kwaari, ndakuda kutsvaya kuti ndichimubikira chikafu. But pandodzoka anenge atotota futi semunhu anenge achipfeka hembe inoyo. Ndakutanga ndamuchinja futi, ndomuisa uko. Handisati ndatomugezesa ipapo, kuchiri kungomuchinja. Ndomubvisa, ndomisa, ndomuchinja, ndoisa ukoko, ndomusiya akachena. Ndochimboita zvimwe, ndakuchitanga kumubikira zvekudya zvemasikati zvokuti ivo vadye, gogo vadyewo. Ndakuchitobika, ndapedza kubika ndochimufidha futi. Pakumufidha sadza rinotoita kana 2 hours, nekuti unenge uchinyengerera, anenge achidya mbijana zvichisvipwa, mbijana uchitonyengerera kuti adye. Uchitoita zvekutotamba naye kuti idya, akashama ototaimira, unokanda sadza mukanwa uchiita kunyengeresa. Zvinotora nguva refu zvokuti unogona kuzoona kuti wakutopedza kudya dzatoo 2 o'clock. Ndapedza kudaro ndakuchimuisa mvura yake, ndakuchimugezesa, ndochibuda panze, ndakuchinowacha zvinhu zvake zvese zvaanga
akana zvandanda soka zvezve ndochizviwacha ndoisapo takutanga futi kugadzira futi kuti tibike zvemanheru. Iye zvinezvi muchiri kuenda nemwana kuma-exercises ere uye zviri kumubatsira here? Iko zvinezvi ana Mike vano maexercise yarayo inosvika pa14 years. Saka paakangoguma 14 years kumaexercise haachaenda. Saka zvinoda munhu akashinga. Zvinoda munhu akashinga. Nekuti dambudziko racho harisi nyore. Rakaoma, unosvika paunogara wega wotanga kuchema kuti nhai Mwari ndakanyanya utadzei mukati mekurarama. Asi unozongoona kuti Mwari akakupa izvozvo saka regai ndimboshinga. Asi kana pasina kushinga unosiya. Ini ndinombobuda panze usiku ndonogara pasi anenge achichema ndobuda panze ndonogara pavharanda ndotanga kungochemawo ndiri pavharanda ipapo. Nekuti ndapererwa kuti uramba wakatarisa uchiona kuti mwana ari kuchema. Ndinotombomurekodha marekodhingi acho ndinawo. Ndotomurekodha achichema kudaro pamwe pacho ndoenda panze ndotanga kuchemawo. Nekuti ndakunzwira mwana wangu tsitsi kuti ari kunyanyochemei. Peni yaari kuita iyoyi ndeyei ndobva ndatangawo kuchema ndiri panze ipapo ndozopinda mumba ndongo situation yacho hainaumira mushe. Ngatisanganei zvakare Svondoro nouya muchirongwa Twice a Mother. Musakanganwe kuti kuva mai ibasa asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema.